Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvinyo mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaparadzirawo amainini imba yavo. Saka amainini vangu ava vainge vaine murume wavo uyo wavainge vachidanana naye, but murume uyo kunyange zvake ainge aine umwe mukadzi, iye ainge akatoya kwandiri akabva ati mukoma, zvamunoona amainini venyu ndinovada. I know kuti pandakatanga kudanana navo handina kukwanisa kuvaudza chokwadi, but now I have realized kuti it is far much better kuti ndinge ndichingoita vakadzi vangu vaviri nenezi venyu ndinovada, ndinoda kutovaroora. Saka inini ndini ndainge ndiri poster boy, kunyange mudzimai wangu ainge achitozviziva kuti ndini ndainge nditori poster boy. Saka zvandakazotanga kuita manje ndezvekuti ndakabva ndazotanga kuita misinformation zvekare ndokubva ndachizozivisa mukadzi wacho, because ivo bamunini vainge vasati vaudza vehukama. Saka mukuzonozivisa kwandakazoita iye mukadzi wacho ndakaita sekunge I was one of the friends, zvekuti nanhasi uno mainini vangu vatori nedzimwe shamwari dzavo dzavasingawirirani nadzo, because ipapo ndakabva ndaita sekunge I was one of her best friends. Ndikabva ndatanga kutaura manje nyamukadzi uya ndichimuudza kuti inini ndini nhingi ameno zvako, because friend yangu iye ane chirwere, ane HIV, apa ari kurara nemurume wako, apa atova nenhumbu. So iye manje mukadzi uya akabva azototanga kutotaura nini achitofungidzira kuti inini I was the best friend. Akabva ati ainge aenda kun'anga, saka ainge achida kuti inini ndinge ndichimubatsira. Akabva ati kana uchikwanisa kungonditsvakira hembe yake obva wandipa, I am going to thank you. Hey, ndikabva ndati zvino ndoita sei, munhu uyu ndichamubatisa sei zvinhu izvi. Fortunate enough manje zvandakazoita ndezvekuti ndakabva ndazoona kuti paBolt mazuva ano unokwanisa kungobatisa package. Saka ndakabva ndazoba imwe t-shirt yamainini, sezvo vainge vachimboti vakamboya kumba vambospenda sometime vari kumba, sezvo nhumbu yavo yaipota ichivarwarisa. Saka ndakazongoba imwe t-shirt yavo. T-shirt iyo yakatsvakwa, ichatsvakwa apa ndichitongoita sekunge painge pasina kana chandainge ndichimboziva. Saka ndakabva ndazongobatisa t-shirt yayo paBolt mushure mekunge ndacommunicata navo. Ndikabva ndavaudza kuti ndikuda kuti munge muchimira pakati, then ivo ndokubva vazomira paya. Ndokubva ndatobatisa t-shirt iya neBolt, vakabva vazogamuchira. Saka takaramba tichicommunicata kudzamara vazoti mushure mekunge ndavaudza kuti nhumbu yainge yabva, because vairamba vachingondibvunza kuti yazobva here nhumbu, ende ndaitoziva kutoti vaiva neumwe muprofita uyo wavainge vati vainge vakaenda kunomuona. Saka pandakavaudza kuti nhumbu yainge yabva, vakabva vati paribo, tichazotaura zvedu next time. Ndokubva ndatoona kutoti vainge vatondibloka. Saka niniwo ndakabva ndatochinjawo line. Munongoziva kuti zvemasim card zvemuno muSouth Africa ndainge ndakangopindawo mutown, ndikabva ndangonotorawo sim card, masim card aya anenge akaregistewa. Saka mainini ava manje vakabva vazorambana nabamunini vaya, because ndakaramba ndichingoita makuwa kudzamara ndazoudza mainini ndikati muchaurawa imi nhumbu iyi, mabviro acho ayakaita nhumbu iyoyo zvinoratidza kutoti makatogadzirwa. Ndokubva ndazovatora ndikabva ndazoenda navo kune vamwe madzimai ava vakanditi zvandainge ndichivaitisa ivo vainge vasingazvifarire, but vakabva vandichaja 2.5 kuitira kuti vange vachinyepera amainini vangu. Ndokubva taenda kuya nemudzimai wangu. Saka tichisvika kuya madzimai vaya vakabva vazviwisira pasi, ndokubva vatanga kugwina vachitotandadza. Vakabva vatoita chinguva chirefu vakangoti vakadaro. Pavakazomuka ndopavakabva vazoti manzwisisa here zvanga zvichida kutaurwa nemweya. Ndokubva ndati kwete, hatina kuzvinzwisisa. Ndokubva vati zvose izvi zvaitika zvanga zvichidudzira kufa kwamadzimai ava apa vainge vachinongedzera kuna amainini. Saka vakabva varohwa nehana mainini, vakabva vatoti kana kumurume handichatodzokeri. Ndokubva tazotanga manje kuchigara naamainini. So amainini manje vakazoti vachina paya naamainini tainge tongobuda tichingoenda wherever where we want to go to. So pane pamwe patakazobuda naamainini, mainini manje ndokubva ndazongovakanda shoko. Ivo vakabva vatobvuma vachitoti bankuru maita zvenyu izvezvizvi nezvandava right now nemastresses angu ndakandichitongozviudza kutoti hakunawo murume achanditarisa. Saka right now inini namainini tiri kutodanana, but now mainini manje
vava kuuya kwandiri because pose apa tanga tichishandisa dziviriro ivo vari kuti manje maprotector ava kuvabohwa vari kuti ivo vari kuda kuti tiregedze kushandisirana dziviriro. Zvino handizivi kuti zvinoita here apa kuramba kwandakamboita vakabva vapopota vakati ndokusaka wakaita kuti inini ndinge ndichirambana nemurume wangu even though vachitomborina kana evidence. Saka ndakationa kutoti yei munhu uyu anotsamwa. So ipapa vakanditi I will never give you sex again until wabvuma kurara pasina dziviriro. So ndinotya kuti vanokwanisa kuzobatira pamoviri. Kana vakabatira pamoviri zvino ndingazoti kudii. Apa mari hangu ndinomboita ndichibata but ndinopota ndichibata macontract. So ivo ndakavati kana manda kuti tinge tichirara twese pasina dziviriro munenge motogara samwe ndichipota ndichiuya kuzokuonai. So ivo vakati zvaizvezvi varoda kuti vange vachimbodya mari yangu. Munhu uyayo wekuti ari kundiitira kustubborn ende semunhuwo wandakarara naye I know kuti that is where the stubborn is coming from. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira asi ndiyo confession yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna banguro avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yuhi zvazvakangoma hazvo vedwe rekedzaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyomukoma inini ndava sort of like partially blind kutoti ndinge ndichiona ndinotionera pedosa kana kubasa chaiko handichatombokwanise kuenda kubasa. Saka I am now relying on my wife and mukadzi wangu iye zvake ane basa rakanaka neniwo ndainge ndimboriwo nebasa rakanaka but ndakatoona kuti handichakwanise kuramba ndichingoshanda tigerewo munomu munyika yevatorwa but mapepa edu atoripo. Me and my wife we are both professionals. So mukoma ndava kuona sekunge ndava kuremedza mudzimai wangu ende I am scared kuti zvimwe kuda pandichazoita bofu maybe mudzimai wangu achazotanga kundihurira. Saka izvezvi ndanga ndichingozviudza kuti ndichaenda zvangu kufamasi ndobva ndanotenga mapills akati one day at least kana ndikakwanisa kutenga mapiritsi ehope ndobva ndazochitenga manje mapiritsi kana mushonga wemakonzo then ndobva ndatanga ndanwa mushonga uya kuti ndinge ndichizonzwa hope then ndobva ndachizonwa mushonga wemakonzo kuitira kuti ndinge ndichizofira zvangu kuhope. Kana ndikazviuraya ndinganzi ndinenge ndakanganisa here because already I have seen kuti mudzimai wangu ava nekamwe attitude all my life. Ndainge ndisati ndamboona mudzimai wangu akatsamwa but pane umwe musi uyo dzoka achibva kubasa. Saka akakasika kudzoka achibva kubasa musi wacho iwoyo ndokubva atondiwana ndakarara because ndainge ndichinzwa musoro because maziso angu anopota achikonzeresa kuti musoro wangu unge uchitema. So this is normal. Ndo zvatakaudzwa nadoctor kuti as my blindness will be progressing I will be experiencing most of these headaches until the time when I am totally blind. Then ndopa ndinobva ndazoita right. Hands when I have gone totally blind that is when pandichazoregedza kupota ndichitemwa nemusoro. Saka akangopinda mumba ndokubva atotanga kutoseka achitorwa zvake maoko akabva ati kowadii wangoita hako bofu because hey tarirawo nezvakaita mumba. Unoreva kuti kubva zvandabva kubasa watadza kungomuka kuti unge uchingovhura mahwindo. This room is really smelling. Muri kuita kunhuhwa. Wangoswera muswere wese wezuva uchingoburitsa mweya iwoyo wawaswera uchiburitsa ndo mweya wawanga ndo mweya wangoswera uchingotenderera mumba munomu zvekare ndo mweya wawangoswera uchingofema. Ndokubva afambisa akabva anotora air freshener akabva azospraya air freshener mumba ndokubva azovhura mahwindo. Saka akabva apopota mukoma ndokubva aenda akabva anopopotera maid wedu akamutuka zvokuti kana ndega ndakanzwa ndichirwadziwa. Then akazodzoka manje akabva azondikumbira ruregerero akabva ati she is just going through a lot of stress since she is the one who is paying all of the bills. Saka it is really difficult for her. Saka ndava kutyika kuti kana akaramba achingodai so maybe achazowana kana umwe murume uyo waachazotanga kudanana naye. Saka I do not want to experience that pain of being cheated on my wife, to experience the pain of knowing that my wife does not love me. I do not want to experience that pain when I am blind. Saka ndiri kungofungidzira kuti zviri nani kuti ndinge ndichingozviuraya pachiri pedo. Ndinokumbirawo kuti kana mukaposta nyaya yangu munge muchizondiudzawo ndichange ndichizotevererawo mucomment section.
Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndafunga kuti zviri nani kuti ndinge ndichingozviuraya hangu, asi ngativabatsireiwo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So pandainge ndichiri kukura handizivi kuti izwi randainge ndichinzwa rainge riri izwi raMwari here kana kuti maybe yainge iri midzimu, but zvinhu izvi zvakazongomira apo pandakazoudza gogo. So inini ndaiwanzo kuti paya zuva parinenge rava kunovira ndaiwanzokunzwa vakadzi vemuraini avo vandakazotoona kutoti vanoroya, ndaitovanzwa vachitotaura, ende kunyange vakadzi ava pavanenge vatori kudzimba saka ndaizoti zuva paya parinenge rava kuvira ndaitonzwa zvinenge zvichitotaurwa nevamwe vakadzi vainge vachigara muraini imomo matainge tichigara, vakadzi ava vachitoronga, but umwe neumwe anenge ari kumba kwake. Ndichitonzwa vachitotaura kutoti nhasi ini ndikuda kuti vasikana munge muchindiperekedza pamba panhingi because ndikuda kuti ndinge ndichimboenda kunoita zvakati nezvakati pamba pake apa vanenge vachida kuenda kunoroya munhu. So ndaigara ndichingonzwa zvinhu izvozvo, ndichingonzwa mavoices evanhu vanenge vachitaura, uye dzimwe nguva ndaitongokaruka ndatongopepuka ndobva ndangonzwa rimwe voice rinenge richitondodza kutoti ndinge ndichimuka, ndobva ndanzi ndinge ndichitora zvakaita kunge hupfu, ndobva ndatora hupfu huya ndobva ndakubata kuruoko rwangu rwekuright, ndobva ndatanga kunamata ndakapfugama ndakatarisana nekudhoo, ndobva ndanzi paya pandinenge ndapedza kunamata chimwaya hupfu huya kudhoo. So ndaibva ndazoti paya pandinenge ndamwaya hupfu huya kudhoo, mukoma ndainzwa umwe munhu anenge achiita kuridza mhere achiratidza kuti paya pandinenge ndamutema nehupfu hameno kuti hupfu huya hunenge hwamuita sei, obva atiza achiridza mhere, but munhu iye ainge achichema aiwanzokuva munhukadzi. There was even one time pandakatoratidzwa chiratidzo ndikatoudzwa kutoti baba vako mhanya izvezvi nekuti vava kutoda kutorumwa nenyoka. Mukoma handizivi kuti simba racho ndakariwana kopi, but ndakangokaruka ndatova panze ndokubva ndatanga kumhanya. Saka pandakasvika ndichida kunonoka dhoo remubedroom mevabereki vangu ndakabva ndaudzwa kuti it was already too late. Mukoma ndakabva ndapaza dhoo riya. Saka pandakapaza dhoo ivo baba vakabva vangojamba vachiburuka pamubhedha, amai vanguwo vachitotevera kumashure. Vakati vaburuka pamubhedha paya ndokubva ndatoona kutoti pane nyoka yakatodonha ichitonodonhera pamubhedha paya. Kana vabereki vangu pandakazovaudza kuti ndainge ndanzwa voice rakandiudza kuti ndinge ndichimhanya nekuti baba vainge vava kuda kutemwa nenyoka, pandakavaudza zvinhu izvozvo vakatoshamisika. Nyoka iya yamukoma yakabva yazorohwa nababa kuzonosvika isu. Saka nyoka iya yamukoma takabva tazotanga kuitsvaka ndokubva tazoiwana, tikabva tazoirova kuzonosvika ichizonofa, yainge iri cobra. Saka nyoka iyoyo ingadai yakatodonhera pamubhedha ipapo, vabereki vangu vakarara ipapo, ingadai yakatotema baba vangu. So mukoma pandakaudza baba naamai kuti ndo zvainge zvichipota zvichiitika kwandiri ndichipota ndichinzwa mavoices, vakabva vazonditora iri holiday ndokubva vazondiendesa kumba kwagogo. Baba vakabva vazotaura nagogo, saka gogo vakabva vazoti vainge vachida kurara neni. So takazoti tirere inini nagogo ndokubva tazotanga kuita nyaya manje. Gogo vachinditi ndiudze zvose mwana wemwana wangu kubva pazvakatangira. So gogo vaipota vachindipa mvura, but mvura iyi yainge ine kamwe kakuvavira. Ndikabva ndavabvunza kuti mvura iyoyo vainge vaisa chii, vakabva vati vainge vaisa madota. Mukoma ndakabva ndakazoti ndabatwa nehope, ndakabva ndazorota manje ndichitorwa nemadoctors ndichiita sekunge ndainge ndichiendeswa kutheatre room. Ndokubva madoctors aya vatotanga kutondioperata apa zvainge zvichirwadza. Madoctors aya vakabva vazototora pfungwa dzangu. Vakati vatora pfungwa dzangu dziya ndikabva ndatoona gogo vangu vakanyuka from somewhere. Gogo vangu vakangokaruka vanyuka from somewhere else, vakabva vatopihwawo piece yepfungwa dzangu, vakabva vatotanga kutodya ndokubva vatobuda muya ndokubva ndatovhunduka. Pandakavhunduka ndikapepuka ndakatoona kutoti pasaidi pangu gogo vainge vasipo. Ndikabva ndatarira ndikatoona kutoti gogo vangu vainge vakamira murima imomo.
vakatarisana neni ndokubva vavhundukawo. Ndikabva ndati naigogo kwamuri kuitei? Vakabva vati vainge vachinamata ndokubva vadzoka zvekare pamubhedha vakabva varara. Mangwana acho makuseni sezvo vainge varamba kuti ndinge ndichivaudza hope idzo dzandainge ndarota usiku hwacho ihwohwo vachiti zveusiku hazvitaurwe usiku. Mangwana pandakavaudza hope idzodzo vakazonditi ndisaudza vabereki vangu otherwise ndaizokwanisa kurwara. Ndokubva tazodzokera kumba, but kubva ipapo kusvika pari zvino handina kana zvekare kuzomboroteswa. Ndiri munhu uya wekuti kana ndikarara ndinenge ndarara, handina kana chandinorota. Uye zvekare voisi riya raipota richitaura neni rakabva rangonyarara, harina kana kuzombotaura neni zvekare. Ndokusaka ndabvunza kuti ivoisi raMwari here raipota richitaura neni kana kuti ivoisi revadzimu? Kana kuri kunzi ivoisi raMwari, ndingaita sei kunamata? Ndakatombozama kunamata nezvazvo zvemuchivanhu hangu, I do not believe. Saka ndikudawo kuziva kuti ndingaitawo sei kuti voisi iri raipota richitaura neni ringe richidzoka kwandiri. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai vataenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndakatorerawo umwe mukadzi murume wake, but mukadzi uyu manje akazokometa suicide. Saka nanhasi zvinhu izvi zvinogara zvichingondi affecta mupfungwa dzangu. Pandakamutorera murume wake ndo pandakazoudzwa manje nemurume wangu kuti iye kana birth certificate ainge azitomborina. Saka zvavakazoita iye nemurume wangu vakabva vazotoresa vana ava nemabirth certificate vachishandisa gogo vavo vanova vari vamwene vangu. So ndo vakabva vaita sekunge ndivo amai vavo, ndokutotoreserwa mabirth certificate kwavakazoitwa vana ava. Saka pandakatoona kutoti munhu uyu haatomborina kana bepa raainaro, ndo pandakabva ndapfurira murume kuti tinge tichimutorera vana, because ndainge ndisingadi kuti murume wangu arambe achingoenda kunomuona, because aiwanzo kuenda kunorara ikoko achiti ari kuona vana. Saka zvainge zvondirwadza. Ndokubva ndazomupfurira ndikabva ndamuudza kuti sezvo hanzvadzi yangu ainge ari lawyer aikwanisa kutitambira nyaya dzacho even for free. Saka takabva tazotaura natsano vakabva vati vainge vachazodawo mubhadharo, but wainge usiri mubhadharo wainge uchirema. Ndokubva ndazokumbira Tsano kuti kana zvaibvira taikwanisa kuzovapa mari iyoyo pashoma pashoma, vakabva vazobvuma. Ndokubva tafambira nyaya dziya tikabva tatora vana. So mukadzi uyu mukoma she got so defeated zvekuti I think kuti akazonzwa kuti ainge aremerwa, tikazongodzwa zvichinzi ainge awanikwa akafa. Saka pamba apo paainge ava kuroja, hanzi vanhu vakazotoita zvokutonzwa nesmell kuti murumu umo maainge achigara mainge monhuhwa. Ndokubva vazopaza do vakabva vazoona kuti mukadzi uyu ainge azviuraya. Saka zvinhu izvi kunyange zvazvo zvakaitika many years ago, but kwandiri it seems as if zvakabva mukuitika nezuro chaiye, and handitomborina kana peace of mind. And vana vake mukadzi uyu kunyange ndikazama kuvabata zvakanaka zvinengei, but ndinogara ndichingomurota mukadzi uyu akanditsamwira. Even though ndisina hangu zvimwe zvinhu zvandinozoona ndichingomuona kuhope chete, but ndinongogara ndiine kamwe kakutya. Nemurume wangu takazoita zvedu vamwe vana vedu vatatu. Saka vana vatiinavo including nevana ava vainge vambori vemukadzi wake, they were 2, tava nevana 5. Ndinovabata hangu zvakanaka, but zvakaitika ipapo mukoma, it was a big mistake. Ndainge ndichiri mwana mudiki zvekare, ndakazopfuririka because my friends angu akabva azoti iwe munhu wako uyu ari bo, iwe make sure kuti wadhingura amai guru. Ndokubva ndaita saizvozvo, but now hey, I regret zvinhu zvandakaita. Ndinotya each and every day kana ndikatanga kufunga kuti saka nerimwe zuva ndichafa. Ndobva ndazvibvunza kuti saka kana ndikafa, what if the first person that I am going to see is mukadzi uyu wandaka konzeresa kuti ange achizokomita suicide? Zvino ndichaita sei? Handina kana peace apa, ndine dambudziko rekuvhumuka, and kana ndikavhumuka murume anowanzo kuti wanga uchitaura zita re-ex-wife, and ndinowanzo kuvhuma, and ndine dambudziko rekupota ndichivhumuka. Saka iye murume anoti ndinowanzo kudanidzira zita remukadzi wake uyo wekuzoshayika paya pandinenge ndichivhumuka. Saka it really scares me. Handina hangu peace, ndinotoita peace of mind kana ari masikati usiku. So hey, ndinenge ndisina kana peace, handidi hangu kunyepa hama dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Asi vanhukadzi munombozvifambisa sei kuti madanana nemunhu anenge aine mudzimai wake, then imimi mubva mazoda kutorera munhu wake? Chii chinenge chaitika? Varume ndo vanokonzeresa here kana wakatorerawo munhu wake? Please come to my inbox utiudzewo kuti chii chakazokonzeresa kuti unge uchizosvika pakutorera munhu wake, iwe wakapinda murelationship uchitoziva kutoti munhu uyu ane mudzimai wake. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndinongoita peace of mind masikati kana kwakachena, kukangovira chete mufaro wangu unenge watopera. Yo.